Panyaya yelaunch yeZANU-PF Youth Empowerment Scheme yakaitwa nezuro, ndakanzwa tsitsi nekurwadziwa ndichiona vana vedu vechidiki vachitambiswa bhora resimbi naMnangagwa netimu Vimbela yake. Iri kuvakandira tumwe tumafufu nema-handouts in the form of crumbs from this same government who has totally failed to create a conducive environment for them to be employed gainfully and run their own meaningful projects and businesses. It's very painful to see vakomana vanaparadza nanamachakaira ava vari kudya vachiguta nekuda kwokungosimudza chibhakera, as it was aptly put naComrade Tsenengamo as he was explaining how he was living when he was still in good books nevakuru. Zvingatishamisi kuti even scheme iyoyi hazvingatishamisi kuti that 1 million could be divided between the two of them, and then the other million could be for the rest of the youth of that faction of ZANU-PF. But nyaya iripo ndeyekuti kana dai scheme iri yeZANU-PF zvayo exclusively, vechidiki they are forced to go and attend and be part of it because they've nowhere to go. They've been reduced to beggars. Now vana vama beggars, havana chavo. It reminds me of a father, topa example yababa vasingadi kuchekera mwana munda, kuti mwana mukomana akura atove nemukadzi nemhuri vanoramba vachingorima munda mababa imomo. When the produce is ready, the father goes and he markets the produce, and then he gives the son a little bit out of what they managed to get out of the produce. So mwana akadaro anomanikidzwa kuti ararame nemamwe mararamiro asiri to his full potential because ari pasi pababa, madecisions ese ari kuitwa nababa. And this is the generation yaitwa naMnangagwa yekuti vana vedu havana zvimwe zvavangakwanisa kuti vaite except to wait for whenever there is a crisis or whenever Mnangagwa is under threat, so that they are called to come and be given some false hope of some kind. Vongomira votorwa mapicture votenderedzwa zvinzi tine support. But there's a lot that is wrong with this kind of what you'd call, it's not even an empowerment scheme as far as I'm concerned, because dai vana vaizvishandira vaine zvinhu zvavo zvavanozviitira, why would you need to empower them? They would be able to work and do things for themselves. We don't need our children to be exposed to this kind of nonsense. It doesn't help them at all. It only creates vana vari dependent, who become dependent on the government. They become dependent on their parents, and so they don't grow. Vana vakadai havazokuri nekuti vari kungorerwa vari mentality yekuda zvinhu zvokupiwa vakagara. Saka muchizoona dzimwe nguva kana pakaitwa zvinhu zvemahara zviya vanhu vanowanda, they flood that place, and panotoita mastampede ekuti vari kuda kuti vabenefite from that, because vanhu vaane mentality iya yekuti if we don't do this, this is survival. How else can we survive? So it's training people to survive in a way yekuti vanoguma vadevelopa nekudzidza a deception to survive. So matarisiro andandiri kuita hangu ndeyekuti population yemuZimbabwe, ameno kana vazhinji tichizviziva, muZimbabwe yevanhu vatingati young people ari below 35 is around 10.5 million. 10.5 million youths around Zimbabwe. So tingangoti vakadeedzwa vakakwanisa kuenda, of which vazhinji vacho vanogona futi kunge vasiri masupporters aMnangagwa, but they went there out of desperation, is about 0.3%
of the people, of the young people who are below 35 of Zimbabwe. Saka kungotambisana mabhora esimbi uko hapana chiri kubenefit, hapana achabenefita zvine musoro nokuti look at the numbers and look at the amount of money. It doesn't make sense. Yeah, but vana vakungodzidza kungoita zvavaingoita zviya mazuva emaelection zvekuti vanongoenda vongonoitawo maslogani vodini just so that they can get something, kana kuri kupiwa fertilizer, kana kuri kupiwa kakg kerice, kana ka 350 mils kemafuta, or whatever it is that is being given paraliyo, kana kachicken in whatever, kachicken slice or whatever. Saka izvozvo ndo zvavanenge vakutongoti well musi wacho iwoyo ndatongoshandawo ndizvo zvandatongowanawo for that day. But I think zviri kucreate a very bad mentality, and it's creating a generation of young people who cannot stand on their own. Now takanzwa kuti kune vari kushungurudzwa netimu re2030 iri vachipwanyirwa dzimba, motikari nedzimwe property dzavo. Ndikuda kungoti musaneta, ndizvo zvinofanirwa kukupai simba kuti muzive kuti manyatsobata panorwadza. Comrade Geza, marwadziswa neataki yekufamu tinozviziva, tinemi, but tinoziva kuti muri musoja. Hatikutyiri nekuti you are much bigger than that. They have tried trapping you kumacourts, they have tried assassination, they have tried smear campaigns, zvese zvaramba. So the last resort, kana vanhu vapererwa nepfungwa, the last resort is violence. So musatye, tinemi, we are with you, and we believe that you are going to be with us to see Zimbabwe through this reformation yemusi wa31 March, and also to be part of the elders who will be guiding what goes on and what happens into the next season yeupenyu hwevana vemuzimbabwe. Tinoziva kuti kunyange naComrade Gomwe, tinemi muri kunziwo makapwanyirwawo imba yenyu nemotikari. Takaona mapictures anorwadza ekuti why are they fighting you, what for? So just know that we the progressive forces of Zimbabwe are watching. Tiri kuziva maenemies ese revolution, tiri kuziva vese vari kurwadzisa vana vemuzimbabwe, tiri kuvaziva. And tiri kuda kukukurudzirai kuti Comrade Geza, Comrade Chivero, Comrade Mativela, baba wetu, Comrade Nyoka Yemabhunu, Comrade Traore Malcolm, Comrade Gomwe, Comrade Tsenengamu, vatungamiri vedu veopposition, President Chamisa, Comrade Ostalos, Comrade Chibaya, Comrade Prince Dubeko, Comrade Job Sikala, Comrade Tendai Biti, and many others who have paid heavily kuti vanhu vabatanidzwe vaite fight for a common cause in Zimbabwe. We salute you guys. Aluta continua, my comrades, and long live. Zvinhu ngazvifambe. Tinemi, we are with you. We will be supporting you wherever our support is needed, in numbers, in our presence, in financial support. We will be supporting you. Comrade Blessed Mhlanga and others who are languishing in prison and paying dearly to bring change to Zimbabwe, we are with you. Tinoziva kuti as far as Blessed Mhlanga is concerned, that eye-opener interview yamakaita naJealous Mawarire exposing the POSB scandalous deal is what brought your suffering. Tiri kuzviziva, tiri kuona. The children of Zimbabwe, the people of Zimbabwe are not blind. We are not blind. Tiri kuzviona. You are suffering for helping the truth to come out. Vana vachadi. Vana vedu vaneta kukandirwa tumafufu. Taneta nemhirizhonga muZimbabwe. All this torture, kupambwa kwevanhu, kuuraiwa vanhu, aiwa vamunangagwa tabo, tasvotwa kusvika pekupedzisira, hatichadi, taneta. Vatungamiri vedu tibatsirei musi wa31 March uyu. Tungamirai, give direction. Zvinhu zvifambe musi wa31 March. We can't afford to fail on this one. We can't.
It's not even an option. We can't even think of what would happen if we fail, because tikada kutofunga izvozvo izvo ka vamwe vedu tingatoita maproblems chaiwo. Saka it's time for restore law and order. Musi wa31 March chakachaya kwese kwese, mwana weZimbabwe kwauri. Musabvundudzwe netumahure utu tuchembero utu tunana Mabel chinomuona kuti hapana zvavanoita. Angati kuuraya, angauraya ani Mabel chinomuona ainani? Who is she and with who? Inga chihure chekuita wachembera chinototenderedza musoro nhayo yedu. Ndio inonzi game over iyi kana musingazive vakuru, kana musingazive netimu renyu rana Mnangagwa re2030 ndio inonzi game over. You all know it, munotozviziva, kwakungotsaya uku, but you know 31 March restore law and order muZimbabwe. Our victory is certain. Aluta continua, mwana wemuZimbabwe, it's time to be free. Arise and take your place. Tirukuti arise and take your place. It's time to restore. It's time to restore law and order. Tinotenda muve nesvondo rakanaka muchiplana. Muchiplana zvinhu zvifambe, zvinhu zviendeke. Zimbabwe ngaidzoke kune veruzhinji. Paite gutsa ruzhinji, vana vedu vaende kumabasa vashande, madhigirii ashande, aya vari kunze kwenyika vadzoke, tiuye tizovaka nyika yedu. Taneta kubatsira vanhu vari kune dzimwe nyika tichiva pamaservices. Vanhu vari kusafa kumusha kweduko, vanhu vari kufa netunhu tunorapika tunana malaria. Munhu onzi afa nemalaria, munhu afa achisununguka. What is that? What is that? It's time to wake up. It's time to arise. Let's go. 31 March, restore law and order muZimbabwe.